Po! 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 Rigidi vo! Chipiri chinotapira 4 March 2025. Tsudzurai Zimbabwe, Africa, the whole world. Yamirira. Icho kwa demuri ya Zimbabwe ndiri mukati kufamba mukati kufafadzana kutsudzura zviri kuitika matimba na wose nyika ino. Paka Yamabanda. Sheko Nyamapanda chiri kuti tani. Vatete temwa nemusukuru nedemo musukurukazi. Vashevedzwa kuti ukanaka. Papa, mwanasikana. Akashevedza anzvadzi yababa vake vanove vatete. Ndizvozvo? Kuti vatete kumbe kwakwa kunomira mushe. Barani kuno. Pane zviri kunetsa. Angave kusarara kumbe kwemurume pamba. Kungave nyaya kuti hapana respect. Pangave nekuti pana ari kubuda mumba achimbodzokera. Iye atinoti gumbomba kunze. Rinoreva kuti pane chivi chinenge chichiitwa chinokonzeresa kuti vanhu vanetsane mumba. Ndokubva padanho vatete. Vatete vachochiwa ipapo. Muzukuru akazoruka tebo. Harina kuzotema zvakasimba. Asi tinotaura neshoko rekuti mwana ukasimudza chigumwe ukanongedzera baba unotongwa chinzaruwa baba. Daniel Oshuri Pinifo. Vatete vakashedzwa. Yes. Vakaenda kumba kwemuzukuru. Yes. Kuti vanogadzisa nyaya. Icho kwadi. Kodemo rakazosimuka iri. Riri demo rei. Dostaura. Papaidzana. Vanatete muriko here. Hapana chitindo panoda chitindo pana chitindo Joshua. Hapana chitindo panoda chitindo pana chitindo Joshua. Hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua. Po! Rigidi go. Papa Pati. Papa Isabel. Mwanasikana taura. Murume wako atidela chiwe pano. Ari kutaura mashoko ekuti mumba musikuwirirana. But ndimi amai murume ati izvo nditsvage imwe mukadzi kana kuti regai ndiende zvangu chikodzero mukadzi ari kuneta. Dai ratizwe mashoko ndiwe mano hanzvadzi dzangu ndasvika pano. Zvikanzi kudiniko muzukuru sikana. Anenge ari gogo mupofu mataurira wonovaziva. Gogo Manyari. Amai Vesha. Aukandirwa nemachembere. Vana mai Chapanga. Vana gogo Kikido. Hey, vakachiunganira. Constable for Richard chikotenderera semupurisa. Inzwa Baba Pati. Muriora ati mwanasikana tanga. Zvikanzi murume wangu. Dzimwe dzenguva hatodziki kumba. Ani kunonda 2 days. Asina kuuya. 1, 2. Vana vanotoenda kuchikoro vasina kana mari yekuratidza kuti vari kubva kumba. Mumba umo ndokuenda kugezesa vana nemvura. Chikafu ndokuenda kunokuletera panext door. Uyezve murume wangu ana doro kwakwana. Uyezve mumba umo murume wangu zvanguva hohapa. Murume wangu. Right. Vatete pakangosvika nguva iyoyo vatete vachibva vati unopenga iwe zvimwe zvese wataura chokwadi. But apa mune mazwi atetere. Mune mashoko akataurwa naatetere. Baba Isabel. Mune mashoko akataurwa. Mashoko atete ndinavo. Baba Isabel. Vanhu vakaungana. Mashoko akataurwa natete akaita kuti zvazvokuti kumambishaka demo rinongosiyiwa paruvanzi. Temai huni robva rasara ipapo. Ndo rakangoswekerwa nemuzukuru iroro kunobata iroro. Bati rakangozorova mbijana. Asi akakaribata akatonanga kuti bheta ndikupondei. Muri kuda here kunzwa mashoko akataurwa datete natete akaita kuti demo risimuke. Zimbabwe munhu wese aripo here pachannel. Isho. Munhu wese aripo here pachannel. Isho. Munhu wese aripo here pachannel. Baba Isabel vatumire mashoko akataurwa natete ipapo. Kana usati wajoina ingotumira izwi rokuti link pa 0713938538 0713938538. Muchatumirwa ka link na Natasha. Then moklika link moenda pakanzi view channel. Moklika moenda pakanzi following. Moklika moenda mukati makutofollowa. Makutona zvinhu zvese zvinenge zvapostwa ipapo. Si chakapaka kuti muzukuru sikana asimudze demo. Vakatemwa paiko tete? Tete, rakangozosvika paruoko chikonzera unga wasimudza ruoko ka. Kuda kuvika. Baba Isabel, taurai muri yeZimbabwe kuti tete vakataura kuti kudini topinda muchitoro neLedham
ete mufa asikana mazokwanisa kukoma kebi mongozoditsvakire kuti vateteka vatete munodarire kupfekesa mashoko vatete vakataura mashoko ekuti kudini tiya tete vachitaurira kamuzukuru sikana wavo akazopa kuti muzukuru uyu atore demo mbadzo achifuna kutema atiya chii chakaitika icho kwadi muri yezimbabwe rega ndikuzivisei kuti dare ratongwa paya muzukurukadzi abvunzwa kuti chii chiri kunetsa kuti munetsana nemurume wako apa mashoko ekukombolena kuti mbamuse right aiwa takakuraira wani muzukuru pawakabva takakudzwa kuti murume anobatwa so imba inoitwa so vanhu vachikuita sezvizvi pazvise zvese so anditiona saka chii chanetsa kuti murume akombolende zvikanzi izvo regai ndikuzivisei murume uyu anogona kuti akaenda haadzoke odzoka kuseni kana achibuda dzimwe dzenguva ndinokumbira chikafu kunext day asiye mari 3 vana vanogona kuenda chikoro vasina kutodya uyezve mumba umo rudo rwacho achingopedza kudaro zvikanzi nevatende zvimwe zvese wataura but pekuti mumbamo murume wako hana rudo unonyeba mwanayo ndomuziva kubva chikura mwana uyu ndomuziva kubva chikura zvimwe zvese ndizvo munhu wese anga aripo akashama muzukuru adhawezi akatitura demo nenyaya yekutesa vanhu vese kuona kutotika ansa iripo uyu muzukuru komana uyu mwana ari kutaurwa natete akura sei muzukuru komana right mukadzi wake ane 27 years iye mukomana uyu ane 33 years vatete ava vane 42 years right tsudzura isimwa baisa petozopinda pakataurwa navatete ane kodzero yekuti muzukuru asimudze demo ende zvakataurwa navatete zvinorevei icho kwadembo rezimbabwe ndirimo ndiri mukati mekufamba mukati mekubvapfadza nekutsudzura zviri kuitika matimba dawose nyika ino paka chiweshe hawati chiweshe chakamira sei zvanga zvisina kumira nemushe nezuro muri yezimbabwe umwe mukomana ne33 years dzekuberekwa akangomukira ndokutora tsvimbo ndokutaka kufamba achitevera village achipwanya nekupura vanhu kusanganisira mamwe madzimai maviri atori kuchipatara chehoward hospital vakarohwa kusanganisira vamwe mai vanorwara zvekuseni vanongosimudzwa mumba vachinoiswa panze chikonzero vakastroka vakasvika vakarohwawo zvakare ari mukati mekumhanya vanhu vakazomhanya ndokuungana kusvikira vamubata kudaro ndokumuisa waya ndokushevedza mapurisa vachipedza kushevedza mapurisa achisvika ipapo mapurisa achisvika vakatizo mubvisei waya tigomuisa makavsi ndomutemo ndobasa riri mapurisa nguva yakada kuisa makavsi ndobva pfira mapurisa amaziso matemo maziso zvikanzi aiwe ndiwaniko iwewe ndobva pinza ruoko muhomwe ndobva buritsa bepa rembanje zvikanzi idzi tototengesa idzi kudya kweduko pamberi pemapurisa purisa wakatanga asvipira mate ndobva azoburitsa kabepa kembanje ndobva azoenda kutaura kuno kwatiri kuti aroma kwemapurisa bari zvakashamisa vanhu vakawanda apo hana 1 week arova mukadzi akatiza mukadzi akaenda kumba kwake iko zvinozvo ari ega hatizivi anoteerwa nani zvakaitika mukati menzvimbo yepachiweshi baba isabel vanhu vachitaura pamusoro penyaya iyi vari kufunga kuti pakarova vanhu pamwe chete nemashoko akazotaura nemunhu wemutemo zvaibva here pachinhu chaanga akabata chaka chiri muhomwe kana kuti akutorwara nenjere ndopasisaziva nokuti inyaya yefodya iredzi kana dziri fodya vari kufungidzira kuti paakanetsana nemukadzi akarova mukadzi akaenda pane zvimwe zvinhu kana secret iripo kana kuti ari kufunga kuti mukadzi zvaenda chichi chaitika here kana kuti ane zvaakaita here secret yaanofungidzira inozikanwa nemukadzi pamwe ingaburitswe ave munhu akugara achidhakwa achizama kuti angavhara kufunga kwaari kuita ndo zviri kufunga vanhu kana kuti idzodzo ndo dzaanga arova here dzakaita kuti asvike apa 0713-938-538 machibva chakunyamapanda machinzwa chekuchiweshe howard munoti kudini kozimbabwe tichatora kanhare dzenyu regai timbotengesa tikwaniseka kubhadhara mare ndasvikadzoke ndizvo asi yemari chikafu ndizvo vana vane nzara ndizvo asi pekuti murume wako hana rudombamo ndaramba muzukuru anga achema chiti kudini hapana zviri kufamba muimba yemukati muimba yemukati hamuna rudo mumba umu zvikanzi vatiti zvimwe zvese wataura but pawati mumba muno nyebewe mwanayi ndikubvisa kubva mudiki harudo anaro paka harare heticlife rusape zvakare pane nyaya muri yezimbabwe regai ndikuzivisei muri yezimbabwe chiri chipfupichi kwarusape kune mumwe murume anove mushandi wehurumende akakwanisa kuti iye haana kuita nguva yakareba
ndokunesana nemukadzi achibva aenda. Apedza kuenda kudaro pane mashoko aibuda enyaya dzakafanana nemari, kufambiswa kwadzo kwafanana nezvikwereti kana kufambiswa kwemari akuna kunamira zvakanaka. Asara ari ega pamba. Ndokubva aenda mune rimwe gomo rinenge ruware rekusape. Ndobva anokwira pamusoro pegomo. Gomo iri ndimamwe makomo anenge ruware aya rinenge richingori dombo risina miti pamusoro. About 300 meters kuenda mudenga. Ndobva azviregedzera ipapo. Ndobva aenda pasi achibva afa. Achibva komita suicide. Achibva tofa. Mati murume uyu akanokwira pamusoro pegomo mushure mekunesana nechi? Akanesana nemukadzi achibva aenda. Uyezve panga mane mashoko ekuti izvo panyaya dzekufambiswa kwemari zvinenge zvikwereti kana kuti mari dzevanhu pane mari dzikanga dzisingafambiswa zvakanaka. Saka akangosimuka ipapo asara rega mukadzi aenda. Ndobva anokwira mugomo 300 meters kuenda denga. Ndobva azviregedzera. Ndobva aenda pamba. Ndakwanisa kutaura nemwe hama yacho chingoti mashoko tasangana nawo zvakawanda pane chatiri kuziva, asi ko zvinozvi titori panhamo hama yedu yafa. Apo anga ari mushandi wehurumende. Ya pakaoma. Akashaiwa here munhu wokugara naye pasi wotaura kuti amubetsere padambudziko ranga naro. Ndo patisingazivi mukoma KPA. Ndichibuda ipapo ndobva ndapinda mukati menzvimbo paHeathcliff. PaHeathcliff pane murume anozikanwa ari makanika panzvimbo yandinoshevedzera kuti padhasti. Padhasti pandiri kutaura nezvapo muri yeZimbabwe. Heathcliff kana muchindizwa Harare Heathcliff. Nzvimbo inonzi padhasti kuHeathcliff Antananarivo Madagascar. Hey! Panetsa nenyaya yemunjolo. Heathcliff Dasti Madagascar ndiyo Antananarivo. Yebo. Hey, Borodero West. Yeah. Panetsa nenyaya yemunjolo. Pakambonetsa zvakare mwe murume akapedzera wake nenyaya yekuti anga kufambidzana. Iko zvinozvi pane murume ane makadzi wake anove angari makanika zvakare. Ndokusiya mukadzi achitora nguva yakareba asina kudzokera kumba. Ndokuita mumwe vakadzi vaviri. Aita vamwe vakadzi vaviri but vanga vari variora dondo chikonzero vaisazikana kumba. Mukadzi mukuru airamba ari kumba. Zvadaro mhuri yeZimbabwe vakadzi vanove vaviri ava ndo vaitogara vachinetserana murume asiri wavo asi muridzi aripo. Panga pane kamusikana kechidiki kari pasi pa 30 years kuma 25 years kaimhanya namakanika. Ikako makanika akazoenda kumba kwachona. Ndokubva baba vaona mameseji mufoni airatidza kuti musikana ari kutizwa aiwa baba dai mambo ndisiya chikonzero ndichiriwo chidiki ndichiri kumhanya ropa riri kupisa vese vamuri kuona ava ndiri kumhanya nawo maboyfriends angu munondikonesa kufara nekuti makura. Musikana akatumira baba vamuri kutaura ndiwo chikomba. Girlfriend. Ndoko kadaro baba vaenda kumba ikoko. Vari kumba ikoko varatidzwa zvino musikana uyu ndobva vamwa mushonga. Vamwa mushonga vakazoendeswa kuchipatara ndokubva vararama. Vararama kudaro mukoma kepe. Apa izoendesa munhu kumba kuchipatara mukadzi mukuru. Adzoka kumba ndokuti kumukadzi wake sorry pane zvaitika. Achibva vazoudza mukadzi zvikanzi mai mwana. Anti munoziva kuti kuya kwandakanomwira mushonga kuya kune hembe dzangu. Ndakuchienda kunotora hembe dzakasara. Baba pavakaenda kunotora hembe dzakasara havana kudzoka zuva iroro ndokurara futi ikoko. Varara ikoko ndokunzi aiwozve mauya zvenyu handisi kumira pane zvandakakuudza imi makura imi ndikuenderera mberi vanhu vangokutamba nawo ndinaweni dai maruva pasi. Ndokuma futi mushonga ndokufonera mukadzi girlfriend yendi kufonera mukwidzi womukadzi womurume zvikanzi aiwa uyai mutore baba wenyu vamwa mushonga kuro. Ndokutorwa mukoma kepi ndokundiswa kuchipatara pasina nguva vanhu vakugamuchira mashoko zvikanzi zvakaoma murume afa. Kutaura kune kwatiri kuita kune mariro kuHeathcliff murume akadzoza girlfriend kechidiki nokuda kwekuti anga arambwa kuti handisi wezera renyu. Kune vakawanda but mubvunzo wangu unoti iyewo nguva yese yavaimbotamba iyi aisazviona here kuti havakuru kwandiri ende zvekukura zvinei. Baba Isape mungaziva here kuti murume uyu angafambidzana kwenguva yakareba sei namugirlfriend? Kwanza vanga tori kuma 6 months. 6 months. Makanika achidyiwa mari. Makanika achirwa begi. Aiwa pane kabuda wanzira mukoma. Ukaomera bhebi rako ndinoritore. Ukaomera mdiwa wako ndinomutora. Wako iye chaiye ndinomutoro. Baba Isape ukaomera warusa baba muri kuti murume wekuHeathcliff anga akaomera here kana kuti aiwa akatya kuti ndikaomera ndinotorerwa right. Akatya baba Isape 6 months ozonza usiwezera rangu but ndozonga zura here izvozvo papa pane varume
vakasimba pana varume endi muri kuziva kuti varume tiri vashoma munyika muno pasi rino rese panoda varume vakasimba apa rekati mupinda dzake dzokuti pane kusafamba zvakanaka kana kusafambisa kwake mari dzakanaka right kuzoti uyo pa Heathcliff azurayira girlfriend regai katimbonzwa muzukuru paanga achitaura kuti murume anoita mazuva asingauye kumba kwanzi paiti mazuva asingauye kumba aichiri kumba kwatete ndiani ataura uyu DJ Tsano tiri kudzoka manje ayo madrugs ayo hakuna munhu angaite zvinhu zvakadaro ari normal madrugs ende madrugs iwayo atopedza echidiki zvisingaite zvekuti kutorwadza izvezvo madrugs dambudziko rezvinodhaka unofunga kuti tingapedzisei dambudziko iri I think pamwe vechidiki nekuti zviri kunyanyira kuvanhu vechidiki I think pamwe vakaudzwawo kana zvekuita mabasa emaoko kana zvinovabatsirawo kuti vasawane nguva yekuzodhaka echidiki pamwe zvingatibasiri aiwa tinotenda nemashoko onanani ari kupi mukutaura nababa mumu izet extension baba mumu icho kuti weshe madrugs vana vapera nemadrugs icho kwadikana iyo Zimbabwe pachayo Second Republic iri kushayiwa shumo yokuti tingaite sei kupedza kadambudziko irori a minute ndoda kutaura pana pamukoma kebhinde muri yeZimbabwe inyaya yemurume akaita 17 days ari mukati mekurwara ari pamba pake ari pamba kudaro baba vaishevedzera kuti izvo inini ndiri kurwara hongu andidi kurapiswa but mukangobuda pano mukanisiya ndega ndikaona chinondiuraya ndinofa Zimbabwe chiko mati chichaitika aita 17 days achirwara right murume ane baba ane mhuri nevakadzi vake zvikanzi inini ndiri panapa kwenda kumwe kana kuchiprofita kana kuchipatara musandiendesa asi ndine nzira yandoda kufa nayo pano asi mukandisiya ndiri panapa ndikaona chinondiuraya ndinofa ende ndakatochiwana asi ndiri kuda kuti mubva panapa ndisare ndofa handifanira kufa paine munhu mukangobva panapa chete ndinofa vanga vachirwara chirwere chei baba vanga vari munhu wekuti kana akarara dzimwe dzenguva vanoita zvokutovamutsa vakavamutsa anogona kutomuka zvakanaka amafamba zvakanaka akangogara pasi dzimwe dzenguva akarara achiurara aripo ipapo amuke asi ari munhu akasimba akangogara pasi otovharara ipapo right vachiudziwa veukama kuti ndirudaka kuti ndife ekushuwa kuti munofanira kubva panapa vakati kudini veukama vachibva vagara pasi vakati vakomana regai kuzivise ndondikuondiko hapana munhu angada kutsingira kuti murume mashoko ari kutaura aite saizvo zvichikonzero kana achinge afa tinoruza teso asi pane secret iri paari isu kutigwesa secret iripo ngatimonitei munhu wedu afanire kufa kana pane chiri kukonzeresa ndochatoda kubvisa ichocho kuti muoda kuita sei agorarama nokuti zvaari kutaura ka zvinorwadza isusu ndokurwara kwacho right ngatimuchengetedzei ndobva kwanzi kunofanira kuti kutsvagwe munhu mukoma KB ndobva kwatsvagwa munhu zvikanzi munhu anofanira kuti auye azobatsira munhu uyu right anobatsira munhu baba ndobva vakashedzerwa vachinzi izvo ivo pachavo vane mushongo wavakatora asi mushongo wavakatora uyu kuti ivo pagore vanofanira kuti ivo vakaita zvinhu zvavo panofanira kufa munhu mumwe chete vachibva vakanganisa mushonga bhuku ravo zvavaiziva zvanga zvine madays ekuti izvo pane vanhu vaifanira kuita ivo 23 vemufamily vaifanira kufa nguva imwe chete nenyaya yekuti vanga vakanganisa kubata mishonga yavo kusanganisira nemukadzi wavo ainzi ipapo aifanira kuti afe saka ivo vaiti zvanga zvisina kumira mushe kuti vanhu ava vafe ivo vasati vafa vaiti kana kuri kukanganisa izi bhecha ndichange ndafa inini vanhu vosara vafa chikonzero aiwa kunyange ndiri kuuraya hazvikwanise kuti zviitike right ivo vachibva taura izvo saka famba kwaita mazuva vakazengi vakutaura ivo kuti izvo mandimaka manditeerera ndiri kukumbira kuti mushedze munhu anobatsira asi kana muchinge mashedza munhu anobatsira ndiri kukumbira kuti ndigomudza chokwadi chiri pandiri asi ndabudza chokwadi chiri pandiri kana chitibatsira ofa tibatsira asi zivai kuti nemiwo mese manga muchindityira kana zvakundikana hapana ari kusara tese tiri kufa amai we23 vanhu vemufamily then wacha mukadzi waita 24 mukadzi ndiye anga ari ega asi anga akaiswa pamhiko ishi regai tizonzwa kuti pakauye mubatsiri nyaya yakafamba rume uyu pakazoshedzwa mubatsiri akazoita senyaya iyi ndeyekupi kunonzi kuesgodini murume wandiri kutaura iyi pachake achigara pamba apa atori ng'anga kana kuti godobori akazosanganisira vanhu vakawanda zvakare vatisati taziva kuti nhamba yavakawanda sei but vasiri vari ukama vakapinda umo vari mukati mekuzobuditswa nemunhu akauya kuzobatsira right auya kuzobatsira anotaura achiti iye baba ava vane mushonga wakapiwa but vachibva vapiwa muko wekuti havafanire kuita bonde pasiri pamba pavo vanoita bonde asi vanofanira kuita kumba kwavo
nemukadzi wawo uyezve vaigara wallet yavo iyi ndo yanga ine dumwe kana mushonga ravanofamba navo inorekodha kuti gore rino kuri kufa ani uyezve kunofa vangani asi zvovanga vakapikira ndezvemunhu 1 pagore rimwe chete ende paitori nedheti ratozikana kuti izvo vanhu vanga kutosvika kuti pane 3 years pa3 years dheti iroro haridarike pasati pafamba uno so baba vavo zvavakaita ndezvekuti vakabuda vakaenda vakadanana nemukadzi wemunhu anogara muvhileji imomo kwavakaenda ndokwavakasangana nemukadzi wemunhu wavagara vasikadanana naye ndokunodanana ikoko uyezve kana vakuita chivi vaitendera kuti kunyange muri mumba haufaniri kuti uite chivi chikwama chavo chine dumwa chiri muhomwe vanotora vochiisa pasaidi vasati vachibva kuita chivi vanotanga vaenda kunogeza vozotora chikwama vachisa muhomwe baba vakabva vatora vapinda mumba memwe mavakanoita chivi nemukadzi uyu ndokubva vatora chikwama ndokuchibvisa ndokuisa kune imwe nzvimbo ndobva vapinda mune imwe imba nemukadzi uyu ndobva vaita chivi cheupombwe vaita cheupombwe ndokubuda nekukanganwa chikwama vazodzoka vachibvunza mukadzi uyu akataura akati handina kumbochiona muchikwama umu manga mune mari rekuenda kuita iyo 1200 saka mukadzi uyu akaviga achiti ndikabudisa chikwama pachadiwa mari then oroshiwiri penefo vakachiwemba kemenikiracha hairiti4 zvadaro mukoma kempi ndokubva vagara nguva refu murume uyu ndokuenda kun'anga yake ndokutaura nayo ndozvaitika zvikanzi toita sei munhu wanga wachigaya naye mukadzi wemunhu bati tikamukadzira kana kumukanganisa bati pachazodiwa kuti arapwe pachabuda nyaya yekuti ndiye ane chikwama ndiye ane dumwa rako bati kuti zvibude nyaya yekuti wakanana naye kana tokana chiupombwe naye ichabuda murume ndokusika ndokugara akadaro ndokuchitaka kurwara iye akati peta ndife apo dumwa ranga rakurekota richimuudza mupfungwa akarara kuhope kuti izvo iko zvino zvinokuda kwemazuva agara dumwa iri richibatwa nemunhu wechikadzi vanhu vapa 15 vanhu vapa 16 vanhu vapa 18 kusvika vapa 23 aitovaziva achitozvinza kwaari ndokubva pauya mubatsiri zvikanzi kwasara 2 days but pa2 days havaziriwo woga regai ndikuzivisei baba vasagodoborese n'anga mune mukati menzvimbo yavanogara muno vane vakadzi vakawanda vavanga vachitema navo but nikwese nekuda kwevakadzi vakadzi vaitema navo inyaya yekuti vaishandisa mushonga vakadzi vese babava kana vafa vakadzi vese vakada chiupombwe nababava hapana ari kurarama kufa kana kupenga somubatsiri aifanira kudambura network but kana network yadambuka pane chinhu chisingadambuke chokwadi chabuda ndechekuti dumwa raionekwa asi raibva kumukadzi uyu mukadzi wachona iyeye akakatora dungwa akabva tava kurwara nenjere akupenga akatozoonekwa achiti handichidzorere ichi akachitaridza kuvanhu vachiona asi chada kutorwa nenzira yakangwara. To be continued tomorrow, Wednesday 5 March 2025. Ndawe Zadiana baba Isabel vanenge vachida kukubatai munobatika sei ichokwadi muri yeZimbabwe rikandikuzivisei kuti mangwana chitenge ndichikuudzai ndechemumwe munhu akabata mwana bhinya rakabata mwana kuhondevhari rikamhanya naye mumabhanana mwana akamhanya akanoto grade 1 akanoudza vanhu vakakoma mabhanana vachibva bata munhu ndokumuona akatokurura mwana hembe mwana ari grade 1 vakamubvisa hembe zvikanzi bhinya waida kuuraya zvikanzi nanga ndisada kuuraya nanga ndisikade kuuraya ndaida kumuita mukadzi vanoda kundibata munondibata panhamba dzangu dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndapota musabipa sa agogo every day is a Friday rigidi maita basa Zimbabwe motiregerawo kana kupinda kamushifti kuzhongora ndabvunza kakuti skriera right skriera inowanikwa papi pamuviri wemunhu ndiyo ka the white part of the eye ndiyo ka inonzika skriera right SCLERA the white part of the eye paziso remunhu akungoti ana bhozhongora achisiri white apsuka asi white part ukaona mwana mudiki white part ala kutsuka nefonje kana kudhakwa kuita siye mzikiriro ziziya akatsuka nei kuona zvakawanda vaIzimbabwe kanyemba bhonzo pamwe chete kana bhozhongora naNatasha tosangana kamangwana vari kuda kalinki munongotumira kaiziro kuti linki pa 07139385